Let's go to point 5 creative. Point 5 creative is in trouble, but it's got nothing to do with me. Point 5 creative studios, right? It's one of the channels in Zimbabwe which are big. Let's go to videos. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. I was shocked when I went in the door. Mashoko enyu haana kana kutomboshata muri right stereki. Dambudziko riripo chete rinonetsa nderekuti inini chokwadi chakanaka. I don't that revolution yakazojoiniwa nevamwe vanhu vasinganzwisisike kwawakabva nako. Ndine question yakanyanyisa nekwakabuda nevamwe vari murevolution ambozombopesana nana tochka vauya futi vachindi approach kuti baba chinogurei mwetane tiumbe tingirikini kudidi nana Geza Junior vakabatana naye vana mapengwa nana Saruwaka. Saka ndakazongopedzisira ndabuda imomo futi zvakare. Mumwe munhu akazobuda futi ndichipeneti akazondiwinga kuinbox achitobvunza futi kuti muri kuzviona sei varume ava. Chipeneti akandibvunza futi the same because vakamuteera futi sema vaiteera vanhu vese vachiti uyai tigare tibatane tidini tiite group remalist. So ndakari kuda naye kuti ndakazonzwa vana tochka kukambenera Chiwenga oro kambenera futi I don't know kuti vanzike vachanga kuti sokuti vanotaura vachinyomba even chamisa vacho ikati what type of unity revolution ipiyo iyi, because vamwe vacho vamwe vari munomo vari kubva kuopposition vamwe vari kubva kuzanu vamwe. So kana maakuita unity manje maakutuka rimwe dii, which means vanhu hatichawirirana hatichabatani because Chipeneti une zvaunosapota, Jeff Judah une zvaunosapota, baba Chinogurei vane zvavanosapota, and vamwe vakomana vese vanatochwa the more numbers of PF vakomana vakazoshojoina mugrupu ramanyuka yepuno. Saka ndivo vakanga vakusimbisa nyaya yekufamba vachitaura nezverevolution. But revolution yanga isina kushata because revolution haina kutanga nhasi. Even Chamisa chaiye it's a revolution. Even Watsvangira it's a revolution because Watsvangira chaiye wakafira revolution, wakafira nyaya yekuda kushandura nyika kana kuti usununga nyika because vaitorwisana necorruption yemunyika iyoyi. Vaitofumura vachitodidi vachitorwisa kuti nyika isununguke, kuti nyika isununguke, mbavha dzibude dzidini mhondo what. Even Chamisa ndo slogan yacho ingoripo kana makampenzi ake emarare aaita ndio makampenzi anga angori nawo Chamisa aingotaura every time. Saka ritori dambudziko rokuti opposition revolution it's a opposition, it's a secret organization, it's a opposition. Itori opposition yakazvimirira maona manje. Thank you. Itori opposition yakazvimirira pachayo handiti maona, because iprogram yevanhu vari kukrashana nezviri kuda ZANU PF, iprogram yavanhu vari kukrashana nekuda nezvinhu zviri kuda nhingirikini zviri kuda vana Munangagwa, iprogram yekukrasha nyaya yemaelection asiri kufamba zvakanaka gore negore, iprogram yekukrasha nyaya ye2030, iprogram yekukrasha nyaya yemaprograms akasiyana siyana. So ndo nyaya yenge ichingomira neopposition iyoyo, because kune chinhu chinoumbirwa opposition kunze kwekuti opposition chainoumbirwa inyaya yokugadzirisa ikonomi yenyika, yokupikisa umhondi neumbavha hunenge huchiitwa neruling party kana kuti nebato rekutonga kana kuti kupikisa ushe kana kuti ushe uroro hwechidictatorship. Saka dambudziko ripo manje nderekuti iko zvino izvi isusu wachona hatigoni kushandidzana navachiwenga. Ndo nyaya iri kunetsa my brother yoyo, hatigoni kushandidzana navachiwenga, hatigoni kushandidzana navo because vachiwenga vanoita sokuti varuda kushandisa pfungwa dzevana veZimbabwe. Because vachiwenga dai vanga vari munhu ari kuda kushanda nevanhu, vachiwenga dai vari kubuda mukati mezano mavari, vachiwenga vanga dai vari kutaura zvinhu zvine musoro, zvinhu zvinoshanda, ende vanongovhundutsa chete zvinenge zvokutumwa nezano ngezvinhu zvavanotofurirana naMnangagwa kuti mangwana taura zvakati umbozunza nyika imbosheka.
but hapana chinooneka because vanhu havari vese vari vese vanhu ava ende vari kutowirirana ende vachivenga vari safe chaizvo zvinhu zvavo zvinhu zvavari kuita ndoona kuti maministers aya achitotumwa aya anenge achitumwa kutaura zvisina basa vana mutsvango aya because vachiwenga dai vaiziva kuti vari pacrossfire ka havagari magariro avakaita vachiita sokuti havasi kuvhunduka zvavari kuita zviya zvokusavhunduka zviya ani mazviona kuti havasi kutovhunduka zvavo ende havasi kutoka ani mazviona saka zvinonetsa kuti revolution yacho ibude kuti munoona panonetsa kuti even tikatiumbe opposition party yacho tinoiumba nani opposition party yacho iko zvinezvi mukatarisa kuona kuti Ngonzora chaiye neunhu hwaari kuita zvinonetsa mamwe mapolitical parties anomutya vanenge vachisuduruka vachitambira kure because haungati chamisa naNgonzora vangamisidzana vakaja tebho imwe chete pari zvinezvi nesituation yemamiriro ezvinhu zvaakaita Ngonzora nezvaari kuita even vana veZimbabwe chaivo vanopedzisira vakutorasa futi chamisa vacho vakutomutuka futi nokuda kwaNgonzora saka haugone kuti Shabangu neunhu huripo mai manje anaya kuti munhu ari kutofa opposition anokambenera ZANU-PF 2030 what type of opposition leader Ngonzora vacho futi is fake kunyebera zvaMonzora agara anoshandisa zvounyeba kwa taandoda kugadzira organization ndoda kuti gase ZANU-PF ndoda kutongana naye hapana zvinombotora naNgonzora zvichipapeti zviri kushandiswa zvichidita neinyaya yeconfusion yekukonzera confusion kumisa pressure yepfungwa dzevana veZimbabwe vachifungidzira kuti zvinhu zvichanaka kana zvaakunaka naMonzora hapana opposition yakagara iripo kana mukaona chamisa nyaya yese yekurwisai opposition haisi kuuya kuzotsvaka kutsvaka ringirini ushecheteka opposition iri pamutemo muUnited Nations muAfrican Union muSADC European mukupi kwese opposition dziriko opposition ine chikonzero chainacho it's a political party iri kutungamirwa opposition leader it's a president it's a half of president because ane vanhu vake munyika ane vanhu vanotungamira munyika ane zvinhu zvaanobatsira munyika kubatsira nyika kuonesa government iri kutonga hurumende iri kutonga nokukrasha zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika zvisina kumira mushe saka ndo dambudziko riripo rokuti chamisa ndo zvaaingotaura even 2018 izvo zviri kutaurwa nhasi uno zvaakunzi naChiwenga munyika mazarambavha izvi ndo zvaingotaurwa naChamisa 2023 ndo zvaingotaurwa naChamisa zvokuti munyika musina kumira zvakanaka mukaenda kuma 2007 uko even vana Douglas vanana vaningirini ndo yavataura nezvo inoita sokuti revolution yaakutaurwa mai manje munyika yemabhunu kana kuti yakazotarwa naGeza kana kuti yakazotarwa nanyika yemabhunu yobva yaita sokuti yaimwe another new revolution it's a opposition because chinhu chese chinopikisa hurumende kana kuti chinopikisa bari kutonga kana kuti chinopikisa benda aripo it's a opposition handi mazvona saka how come kuti vanhu veopposition vanoenda vonosapota 2030 vanhu veopposition vanoenda vonosapota ningirikini ED vanhu veopposition vanopuwa mapurazi naMnangagwa vachipuwa motikari vachipuwa mari naED vanhu veopposition vanoonekwa meeting naED usiku what type of opposition leaders saka vanhu vanenge vachiita kuti vanhu ivavo vaende kunosangana nemakuma political parties vaombe one political party kufunga kwenyu panobuda here ipapo kuti Mangai Manuchu Nyemba Binzi Nzungu Nyimo Rukweza Mhunga Chibage Soya Binzi semunengirikini iyoyo so mukazvitarisa panobuda zvinhu zvakanaka here panobuda mukaka mutsvene here kana kuti chinhu chakanaka here ipapo apabudi chinhu chakanaka baba saka muri kuona kuti iko zvinezvi maprograms ese ari kuitwa nemaopposition members mukada kuzvitedza nokuzvitarisa munonyatsoona kuti makwikwi ekusaremekedzana vazhinji vacho vakabuda muopposition nenyaya yekuti vakanga vachishora Chamisa kuti hatingatungamirwa naChamisa isusu mwana mudiki especially vana Wilson Onyube vese vaya vana naMonzora vaya zvese zvokuita zvese vakaona kuti vanyimwa position nepower rokuti vatungamirire bato vakaona zviri nani kuti vaise bhora musango because ivo pachezvavo vaida kutonga asi vachitonga kudaro vari madictatorship futi make sure kuti pakusisina opposition munyika futi yaizowapo kana Shabangu Monzora atungamira kana Shabangu saka chinonetsa zvinhu zvinonetsa sere kuti Shabangu une nyaya yake yekuti wakabvuta bato zvinova zvokuti anga ari munhu aitorwisana navaChamisa saka nhasi uno vaChamisa vofoswa kuti vadzokere futi kunojoinana naShabangu munofunga zvinobuda here izvozvo kana kuti Shabangu adzoke futi kunobatana navaChamisa nyika inofara here nezvinhu zvakaitwa naShabangu kuti nyika iti struggle kusvika iko zvinezvi mai manja inyaya yemaitirwo akaitwa naShabangu maMPs akabviswa muparliament aya nemaelection akaningirwa maelection asina basa saka nyaya iri kutaurwa nevana veZimbabwe yakanaka but vanhu vanofanira kutanga vanyatsa kufunga zvinaka tinonzwa kutaura even paChatufa even paGambakwe even paJolas
vanenge vachisa maudhi vachitaura pada mende itsva pada kubatana kwemapolitical party mapato anofanira abatane acho mapato anonzi abatane anofanira abatane napi asina kuenda kune mamwe mapolitical pasina chamisa mukaenda kune mamwe mapolitical parties aya munowana kuti mapolitical parties achewa kuti vashande vese pamwe chete irane trustane because vanozivana kuti matsotsi vese ende vese vanenge vaita vedivi rimwe chete dai iri tsoka tinoti vaita vanhu vekuleft wese inenge iri left side wese saka zvinoita left side ipindirane because mumwe nomwe unongoida kukwana tsoka iyoyo kana kuti bhutsu iyoyo mazviona saka zvinonetsa because Monzora ndeve kwaMunangagwa Shabangu ndeve kwaMunangagwa mamwe mapolitical parties akaita sana Ningirikini vana uyo Madhuku it's a puppet of ZANU-PF vana na Mazarira mungati ane bato here Mazarira kana kuti mungati ndi leader vana Zarire vana Variri yakwa Zarire ameno saka mukazvitarisa zvinhu izvozvo ka aita basa mukazvitarisa zvinhu izvozvo ka munonyatsa kuona kuti pane drama riri kuitika saka vanhu vachitaura ngavasarudze ngavabva vandominate mapolitical parties avari kufungidzwa kuti abatane acho noti kungoti mapolitical party ngaabatane api acho mapolitical party muZimbabwe ari kumirira zvido zvevanhu api acho mapolitical parties anganzi abatane because vese mapolitical parties iwaya kumashure kweso vanga vari fight against Chamisa vachifighta Chamisa vanga vachirwisa Chamisa vachirwana Chamisa vese saka panonetsa ndepekuti munhu ane dambudziko munhu anofanira kunge achikumbirwa sori kana ruregero nemapolitical parties ese aya munhu anofanira kunge achiremekedzwa ndi Chamisa because Chamisa vari kuwenga ndiye munhu akavhoterwa nenhamba yakawanda ndiye munhu akakuna ZANU-PF tisingataura zvechitsotsi chese mapolitical parties edu anga ari sure anofanira kugutsikana kuti Chamisa akawina election ende mapolitical parties ese anofanirwa kuti havana kumbobvira vaita kana hafu kana kota yaChamisa yemaelection enhamba yaChamisa saka vanokurira Chamisa papi pane zvimwe zvinhu zvinonetsa zvokuti Madhuku haana kana MP kana kansela but wosvika wanzi kwanzi unofanira kuti uzoita leader waChamisa pakudii Chamisa uno mamo MPs dzakazotodzingwa mubato nekuda kwema sell out vanana Chamisa vanana ngira vana Monzora vanana Shabangwa saka pane pokunetsa kuti vanhu varume vese vavari kuda kusungira Chamisa kidare inyaya yekuti makonzo akarangana kuti angasungira kidare ndiani vese vari kutya kumusvika because vese vane previous emhosva dzavo dzavakaitira Chamisa saka kuti vachigara pasina Chamisa vanotya ende ivo pache zvavo shungu yavo vamwe vese ava vada kuzama kushandisa povho kuti iite sokunge inoforce opposition leaders kuti vaite sokunge vanogara pasi vobatana voita sokunge vada kukoshekera Chamisa tambo kuti Chamisa aforce kupinda mukati megroup iroro kuti vawane pekubatira because Chamisa abvira kura achitenderedzwa achitsvagwa unoona Poland yakanga yakaumbirwa Chamisa Faz yakanga yakaumbirwa Chamisa how many zvimaprogram zvarongwa iko zvina Monzora chaiye kuti Monzora ndiye akatora Harvest House Monzora ndiye akashandiswa nezana acho vachikapuwa maprazi nezana akapuwa pati yasunga achiti Chamisa ngawe ndibatane naye mafunga zvinobuda here zvine musoro Shabangu ndiye ari kukambena 2030 saka vana veZimbabwe kana vachitaura kutaura hakuna kushata kuti zvavanenge vachitaura zvacho ndo zvinoda kunziva kuti ngavabva vataura even paJolas pavanenge vachitaura paya kuti vari kuti mapolitical parties avanofungidza kuti anofanira kubatana ndianani mona Scala it's better atori nani because vanhu vaya kuti vhiringane Chamisa naScala inyaya yechaos yakaitwa mazuva akarujera vakarwisaniswa neZANU-PF but vanhu vaya vese Chamisa cheScala even biti chaiye vanombopanduka havo but biti naScala naChamisa ndo vanhu vanenge vari kutotariswa kuti vanenge vanhu vari nani pamapolitical parties Madhuku chaiye it's a more educated it's a high lawyer but hanzwisisike paari chaipo Madhuku hai vanhu vakafunda varita utsotsi umwe usina nebasa rese vari kushandisa nekuda kwekufunda mazvona saka iko zvine zvinyaitwa kana Madhuku akadai vari kutoridza mururu nemuridzo kudzinga kukuramba zvinhu izvi vari kumira chaiko but havamiri ani mazvona iko zvine izvi kusvika kwaita Job Scala mukaona kuti vana Shabangu vakanyarara Monzora chaiye akanyarara Madhuku chaiye akanyarara Irinda Masarira akanyarara but kana vari vese vari kusungura nyika kosi kubatana kurwira Ningirikini Chamisa unokutaura apo nepapo uchitaura but unotuma vanhu kuti vataure because Chamisa vachona vada kungomita vari kumuteedza zvinoita Job Scala izvo zvifuti why Shabangu asingasungwi zviri kuitwa na Job Scala zvese zvokuti vana Chamisa vachiabuswa vana Tendai Biti vai Shabangu asingashungwi even Job Scala unotaura zvaanenge aitaura Monzora unotaura zvaanenge achitaura zviya zvese but why vasingambati why vasingamusungi saka panonetsa political party inodiwa unity government imwe chete inonetsa vamwe vese ava nzira yavana yachacha vana Shabangu vari kutuma kuzoenda kunotsvaka kukoshekera Chamisa tambo saka nyika yeZimbabwe iri kutyira Chamisa
vachiwenga chavo chavo kuti varatidze kuratidza kuti ivo pachezvavo vanoremekedza chamisa it's a president pana vachiwenga because vachiwenga kana vari vice kuzano it's obvious ndi vice wachamisa because vachiwenga havana kubvira vavhoterwa ka chamisa akavhoterwa vachiwenga havasi leader wepolitical party kaizanu pf but muteedzeri chamisa it's a political ari highly leader ari ane popular ane masi yakawanda munyika saka vari kushandisa chisimba chacho stubborn ukuthi inini ndakamboita general inini ndiri vice president kai vice president haasi vice president anosarudzwa nenyika vice president unosarudzwa napresident aripo nebato rake saka zvinoneka nyaya muri kutsanangura yakaoma because vachiwenga vacho havasi kutrustika ngonzero vacho havasi kutrusta shabangu vacho havasi kutrustika biti vacho havasi ninguyo ngati biti madhuku havasi kutrustika vana masariro ngavati saka panonetsa vana vezimbabwe ngavanyatsonominata biti it's better scala it's better because kana pasina varume vaya vayaka chamisa hagoni kuwana heavy weight varume vaya kana vasipa varume vaya vane vari heavy weight vaya ani mazvona vane pavanodinya kudzidza nekuti pane kushanda chimwe chinhingirikinika but varume vamira because vanofighta kuti kana pachimhondi panoda zveumhondi vanozvida vananasikana biti vaya saka zvatoda kuti vakabatana ivavo nachamisa is fine dambudziko riripo nderekuti vamwe vese vana Wilson Ngcuba ava havanzwisisi kuita kwavo mazvona saka ndo panonetsa my brother nyika iko zvinoizvi achada kutongwa nemaelection achada kuranwa kuhwinwa nemaelection pakuda vanhu vanopindwa nemweya wechimhondi iko zvinoizvi ZANU-PF haisi kushandisa education iri kushandisa chimhondi saka chiri kudiwa paground vanhu vanogadzira ground reumhondi muZimbabwe ndokuti muwe nepeace zvokuti kufa upenyu hwaMwari kana vachinogure vafawo anenge afawo ndo zvinoita kurarama ndo honde yacho ndo kusunungura nyika kwacho vanosara vachigadzira nyika ichienda mberi vanorarama vane vararamawo ndizvo zvararama saka dambudziko riripo nderekuti hazvikwanisike akuda nyika yakauya peaceful especially nyika yedu yeZimbabwe haichatombodi maelection ZANU-PF haichatomboda kurwisiwa nemaelection ZANU haichatomboda kuforms kana kuti even ani muri mareferendum airi kutaura kuita fake referendum mukatara mutsvango autora takatopedza ka referendum yakatopera kugara saka tiri kuenderera kureferendum chichikuda kuitira referendum yakatopedza kudhara vanhu vari kushishidzirwa chinyorwa mazita kumavillage kumamisha vanhu vari kuta kuudzwa zvokuita vanhu vari kushishidzirwa nasoja nemasabhuku nemalocation vari kushishidzirwa nemakanzela nemachirete machinyorwa mazita vanhu vatora kumamisha kwachiyako saka same fake election maelection okudzi hakuenda iri kumaelection takatohwina kudhara saka kumaelection rine bato rinenge richitaura kudaro saka chokwadi chiripo ndechekuti hapana even tikati vachamisa kutaura zvemanizi zvazviya haipfe yakabvuma ZANU-PF never ZANU-PF chiripo baba vanguka isusu tinogona kusunungura nyika but dambudziko riripo tiri kurwa nezano isusu nyika tinofanira kurwa nemapurisa nearmy yeZimbabwe army ndo yapanduka vanhu baba ZANU-PF muswe wayo wese wakasimbiswa kabatwa nezano nearmy kudai saka army vaita vanhu vari kutsvaga mari vakuru vemauto vari kudya rupuwa bhegi masoja ndiwo auraya nyika yeZimbabwe masoja ndo vachekeresa nyika ndo vauraya nyika vana Valerio Sibanda vaya vari kungotarisa kudya kwavo ivo nemhuri dzavo nevana vavo chete as long life yavo igere zvakanaka saka army yedu yaita army iri kuvhima iri kutsvaga mari hapasisina vafana vese vari kuarmy vaya vadiki vese hapana chavanodya vari kupolisi mukuru wemapurisa chacho yakarora pamwe chete naMnangagwa saka zvinhu zvinorongerwa kubhedhuru hazvirongerwi mumaofisi zvavari zviri kushungudzwa kwavanhu kuya kunorongerwa kubhedhuru vari vaviri vamunina pamukuru saka chokwadi chiripo wei yatasvika iko zvino izvi vese vari kutaura zverevolution vese vari muchano yanhingirikini yaTraore iyai siyanai nezvekutaura kuti Chiwenga izvo kambira kufamba nevamwe ndo feki zvamuri kuita dziyadziya Chiwenga unosunungura nyika uri kuzano here siyanai neconfusion dzamunenge muchipa vanhu dziyadziya maintelligence akasara akabata nemigrupu iro zvokunyebera ngemuri kurwa nezano muri pamwe chete vakomana vari kunyoka yemabhuna nyaya yekutaura zvaChiwenga siyanai nayo vana Chiwenga nyaya yeChiwenga inotokonzeresa paconfusion iyai Chiwenga haasi tombori kuruzhinji haasi kuwanhu uya Chiwenga uri kubato kwake so ndinokutendai mazvita ndinokutendai